Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare kwanapa pachannel yenyu paKulian TV ndine nyaya yandiri kusangana nayo iri kutaurika panapa iri kupopoterwa nevanhu zvakanyanya. Pandanzwa nyaya iyi ndafungidzira kuti pamwe vanhu vachaitawo kakufarira nyaya yakakuti pamwe zvichida zvinhu zvavanenge vakatarisa kuti zviitike zvichange zvichiitika. But vana veZimbabwe vane zvinhu zvavari kutotarisira zvitori different than zviri kuitwa nehurumende iyi. Nyaya iripo pari kunzi President Emmerson Mnangagwa will on Wednesday deliver a state of nation address iyo inonzi SONA in short, ndio inonzi ED to deliver SONA, ndio SONA yacho iri kutaurwa iyoyo. So SONA inengeichingotaura nezvichinji zvinenge zvichiitika zvemunyika, state of nation munongoziva zvinhu zvizhinji zvinowanza kutaurwa kune vanomboona SONA, but kune vamwe vazhinji I understand kuti vasinga vasati kamboiona. But nyaya ndiri kuona iri kutaurwa nevanhu panapa pari kunzi if it's not about his resignation, then there is nothing to hear about from this man. Ndo mamwe mashoko andiri kuona panapa. Pari kunzi kana pasina zvekunzi vari kuda kungosiya basa, hatina need kuti tizvinzwe. Ndo mamwe mashoko andiri kuona mwari kuti the only SONA that matters is his resignation. This guy has failed dismally to deliver. The only thing he has managed to deliver is corruption and looting. His regime is clueless. They are all thieves bent on enriching themselves whilst the nation suffers. They must fuck off. Ndo mamwe mashoko atiri kutaurwa nawo panapa, ari kutaurwa nevanhu. Vanhu vaneta ari kuti munhu wese oraita ari kungotaura. Umwe ari kuti it's the povo that should tell him the state of nation, otherwise iye pachake hapana chaari kuziva zviri paground. Mamwe mashoko zvekare ari kutaurwa nevanhu panapa kuti ayo vanhu chaunga ndicho ngachitomuudza zviri kuitika, since iye ari kuratidza kuti hana chaari kuziva nyaya yematambudziko ari kusanganikwa nevanhu nawo munyika. Saka ndo zvimwe zvinhu zviri kupopotwa nevanhu. Umwe ari kuti ayo uchanzwa iko zvinezve achitanga kuti bu economic sabotage, instead yekuti the economy is controlled by informal sector which he can't control. ED can't control the economy no matter kuhukura. He is just hatozopedzera akutotuka pakashata hama dzadiwa. Ndo mashoko andiri kuona kutaura nepamwe panapa. Pari kunzi the state of nation is grinding, poverty, unemployment, collapsing businesses, overtaxed citizens and businesses, drug abuse, food insecurity, a current crisis. Again, if he has no solution to these issues, he should resign. He is stinking. Pakashata. Ndo nyaya dziripo. Vamwe vacho kwakungoshauda kwega. Anyway, inini handingakwanisa hangu kuuya kuzongonokuudzai kuti munhu ari kutuka vanhu kuti zvakati. But ndo nyaya iyi hombe iri kupopotwa nevana veZimbabwe panapa, vari kutaura nyaya yekuti chinhu chihombe chavangatoita chakatomirwa nevanhu kubuda vachitaura kuti inini ndave kusiya basa. Ndiwo mashoko ari kutaurwa nevana veZimbabwe panapa. Ndo nyaya ndangoti ndiuye nayo zvekare ndakakubatirai pachannel penyu nhasi, kusazivawo kuti imimi makatarisa nyaya iyi muri yeZimbabwe muri kuionawo sei. Kana uchinge wasvika panapa first time yako, ndakanokukumbirisa ugare wasubscribe woturn on the notification bell kuitira kuti next time usajambwe nenyaya idzi.